Pamusoro maita tende ndakataura nemi pafoni rini ndichitaura nemi nyaya yakabva kunani imi mukudi kutaura munina indi yakabudisa nyaya iyi sei mukudi kumutaura munina venyu maita tende imi makataura nawera handina kutaura nawo ndotaura nawo pafoni hamuna kutaura handina kutaura na iye ndiye akafona akati maitora nyaya iyi ndawaudza asi vari kundichemera pano pabasa iye verini ndiye akataura achivafonerawo ndikati inini maibhibhiro ndikunovabvunza zveshuwa ndakadzokera kubasa ndikafonera mureva wakaini ndikati inini mureva wakadyiwa mari mureva akati ehe mari ndakadyiwa unonyanya kuteerera makuhwa vaudzwa nani panguva iyi handamboti ndiye verini maibhibhiro ndikavafonera maibhibhiro vakati maitorani nyaya yenyaya yekunyeba iyi nokuti wana verini vakabvira kare vachida kundidzinga muno vachiti inini ndindakasungisa netsai poita kutaura hanzi inini ndindakataura nyaya iyoyo kuda kuti nemhara andivenge nemhara anondivenga ndakakura muno mamagadzo inini ndisina mbovengana nemhara ndotaura nyaya dzekunyeba nokuti mashaya ubovo inini muupenyu hwangu handizive kuita foni yeyei foni yangu ndiyo ndinorarama naye ishi ndinotora mavhidhiyo inini kunotona handizive kunonzi kunotoni pandiri panapa ndinonzi ndoenda kunotona mai ndaikubira kuti musikame handikubatikana muchabairo kuteereraika ndekuti dzese nyaya dzamunotaura dzimwe dzaiti dzamunobataka hadzina kutaurika apa dzipi nyaya mavhidhiyo neine tikutaura mateerera zvataurwa naasabhuku here zvataurwa nevava amene kana ndisina kukanganisa kunzwa ndozvamakuita izvi guys mukuda kuonesa vanhu vhesheni imwe amerika kuonesa vanhu vhesheni ingoitai kuti munangane nenyaya yazairi ndaikumbira kuti musaonerwe zviri kuseri handiti taurai mupindure ava zvavataura vataura zviri kuseri imotaurawo kuti ini pandoziva ndepakati nekuti kuenda pabasa pemunhu akaenda pabasa pemumwe ndiani ndakatoenda pabasa akatondidedza ndichitoenda kumashopu notenga chingwa makadedzwa nefoni kana nemuromo ndiye akandidedza kuti maiturani muharare ukanza kuti maiturani unofunga kuti ndiani akudedza muharare ndiani anotiziva ndiye akandidedza ana kutidedza here pabasa irikaida kundita kubenzi paneni ndonditsitsira nenyauda kuti hanzi For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.